ende ndinopa zvangu kutenda kune vane meso anoona. Chero chikoro chiri chishoma, chero chakadini, but chinodikwa panguva yataveri. That is not education. That is only the thinking. What we have is wrong, what we have is right. Ndo chinhu chete chatsara chiri pavanhu. Ndo chinhu chete choga chinodiwa. Ukaona uchikundwa kuona wrong doing and right doing, nomunhu ane 100 years kana kuti nomunhu ane 60 something years, kuona kuti achikuudzai kuti mugomo wabovoka, tirambi takakipa mvura irimo, tinobvisa toisa umwe, because pane rimwe uri rokuti nyangwe mukada kuti mude kutori kurinamisa kwaworld harinamiki. Ende mugomo mubhageti chairo chairo replastic unorinama sei? Nokuti rikangodzirwa nemvura rotowedzera kubamuka richienda. Saka this fucking bastard Zanupf already have a big crack. Chinoma chakaire. Takamuudza pasurapo paairwisanisa Mnangagwa naChiwenga. Ndinoti ndikutaurire chokwadi. Paairwisanisa Mnangagwa naChiwenga, now ndogara kuisa kuti zuva rakakosha nderamangwana, ranhasi harina kukosha nokuti tatova mariri. Iro rino ratiri muna meriri nhasi kuleni. Zuva ranhasi harina kukosha nokuti tiri meriri. Tiri kutofamba tiri kutoita mariri. But ramangwana hakuna munhu anoziva kuti rinouya rinei. Ende rinouya rakachinja lifestyle and history yako iwewe. Ende ugozochema nokuti wanga wakatsigira vanhu vasivo. And you support the wrong people. And you support the wrongdoing. And as soon as you begin to support and to come, you want to come back to the right people. They are calling you a sellout. They are saying that. And they are saying this. They are calling you a sellout. Look what is happened to Tinoma Chakaire. Nelson Chamisa, Papa Geza, and the Nyokai Mabunu, they have done a lot. That is short period. That is 3 months. That is 3 months. Mr. Nyokai Mabunu, he pushing this revolution to be clear to everyone what is wrong, what is right. It's 30 years in politics. Kana kuna muna no understand what I'm saying. It's 30 years are in politics per 3 months because akavutunyura secret criminality and intimidating zvanga zvichitwa neZanupf zvavanga vasingafungi. Saka ari mu 30 years ari in politics. Now everyone is clear on his mind set to say, oh, this motherfuckers, they are fucking wrong in this doing, in this fucking shit, in this shit. It's 30 years. I say early in the morning, Chamisa akarwa kurwa kwakakura for 2 decades. Dzake are in politics. 2017, 5 years dzake dzikarobwa, akarwina, dzakabirwa muchiona. Ende vamwe vacho vaitsikirira Chamisa vakadzoka vava kuna Chamisa. Vese ava vari kudzoka. Munoona vanodzoka. As soon you begin to miss
understood and speech to ZANU-PF, we are enemy. Varume hamungambobiki murivo wototora gusha, wotora mubohora, wotora manyanyando, wotora nyama. Handizivi kuti recipe iri kuitwa kuZANU-PF recipe iyoyo. Ende munoona kana gudo rikabata pfuti, no matter he don't know how to operating the gun, he point each other, he point everyone with that gun to show some other baboons, today I'm a chief here, I'm a boss, I shoot you, but you don't know how to operate the gun. That is how ZANU-PF doing. Mnangagwa now have a gun, and those Ugandans here have a gun. There shows everyone to say, I have a gun today. If you do this, I shoot you. But you don't know how to operate it. That is how that motherfucker doing.